Hi guys, welcome to TFA Files TV. Muri sei kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Unfortunately nyaya yatakuigira inyaya inorwadza inonzwisa tsitsi. Singer inonzi Denzel has been involved in a car accident. We send our thoughts and prayers to Denzel and his loved ones. Ndio nyaya iripo guys. Singer inonzi Denzel anga chimanyira somewhere kunoimba munongomziya mega kuma shows, but zvina zvina kufamba zvakanaka. Mota yake yaita accident abondera pamuti, so tiri kunamatawo nesiwo tichisenda maprayers kuhama dzake nakwaari kuti let's hope achaita zvakanaka, because nyaya iripo ndeyekuti hatinyasozivi kuti sezvo aendeswa kuchipatara ari right here, asi toziva kuti munhu amhangiswa kuchipatara, saka tinongonamatira chete kuti ange ari right. So ndonyaya yanga takuigirai guys yaDenzel kuti he was involved in a car accident. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. Munongoziva mega pano ndo patinokuigirai malatest ega ega anenge achiitika muZimbabwe, saka ndonyaya yanga takuigirai guys. Musavhunduke, musatye zvenyu, tichazokupa imwe update tichikuudza kuti chii chiri kuitika, because for now yatingakokudzai nezvayo ndeyekuti he was involved in a car accident and anga ari one, is not kuti as if anga ine vamwe vanhu. The guy was alone. So ndonyaya yanga tatikuigirei guys. Thank you so much, don't forget to subscribe to our channel.